panapa zvakuya zvichinzi kufa kwakaitwa Blessed Ronnie Geza now ukwanisa kuwedzera fuel kune moto wagara uchibaka, moto wanga wagara uchipfuta, hazviperi mushe. Dzanapinda mashoko atokuna panapa kwakufambirwa nawo chaidzo chaidzo dzinonyatso kuonekwa kunzi vakomana kana vari vanhu vakaadvisa kana kuti vakomana aiwa Central Committee vakauya vakaona kuti aiwa let us expel mukomana Geza from the ruling party ZANU-PF, vanhuvo vakakanganisa. That's the worst decision. So namina mashoko blanyo panapa not go subscribe or like on the bell kuti pina panapa the news also blanyo chiti the formal expulsion of military war veterans leader and the ZANU-PF Central Committee member Blessed Geza from the ruling ZANU-PF party yesterday amid an intensifying battle over President Emmerson Mnangagwa's succession in the popular 2030 campaign is added fuel to fire. Vice President Constantino Chiwenga's military-backed ZANU-PF faction says it will hit back and escalate its push to remove Mnangagwa from office as he has dismally failed and he has allowed mismanagement, nepotism and corruption to become deeply entrenched in the now fossilized system. Video aneso masamfu Tomash kwanoposa that video ramuri kuona ero masho akuda panapa chitogwa nevakomana veanti 2030 vana general vachiti aiwa yes mukauya mukabvisa zvino na bomb show pamwe chete nevakomana maloyalist ageneral but panapa vari kuti izvo hazvisi kuzovastopa their push kustopa vakomana zvigananda zvakatorwa nagenerari, vakomana vari kuya vachiita corruption, vakomana vari kuita zvese zviri kuonekwa panguva ino zviri kunzi aiwa its nepotism, zviri kuonekwa kunzi panguva ino its mismanagement, vakomana vari kutora mastate funds vachinoita zvavanoda panguva ino. Vakomana vagenerari vari kuya vachiti we are coming, kunyange makatibvisa hazvistopi our message nekustopa the 2030 agenda. Imbotidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. I've been able to make section medu kudza mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.